zviri kuitika matima nawo senyika ino. Mhuri yeZimbabwe rega ndidzike ndiri mukati mekufamba. Ndine nyaya dzandinadzo pano mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya yepabhowera 07 yemumwe murume anozikanwa kushanda basa ripamusoro akaponda mukadzi wake, asi zuva raponda mukadzi wake iroro iye akambenga achema zvakare. Murume akaponda mukadzi wake nenyaya yokufunga kuti dzimwe dzenguva ane chikomba. Iye achibvarwa pasi achibvatiza. Baba Isabel nematambudziko chiko. Ende murume uyu akatanga apfapfaidza chikomba chaanofungidzira kuti ndochei chinodana nemurume wake. Chikomba ichi chakarohwa chiri padhuze nepamba pevabereki vacho. Pachakaridza mhere kuti mai we ndourawa. Baba vake pavakanzwa kuchema kwemunhu uyu vachibva vadonha vakatofosa chose. Baba vechikomba vemunhu ari kufungidzira chikomba. Anditi akarohwa nemunhu ari kuti kudana nemukadzi wangu. Yes. Nguva yairohwa manheru akarohwa ari pedyo nepamba pevabereki vake. Paakaridza mhere baba vake vakabva vadonha vachibva vafa. Mukadzi akachekwa uyu mune murume wake akatofasa chose. Hey, ndine nyaya zvakare yekubhowera 07 inosuwisa mhuri yeZimbabwe kuti mvura yakuswera zuro yakakwanisa kuimba yakarohwa nemvura. Vana vanokwenda kuita 4 vose vachibva vashaika. Amai vanga rumba imomo vachibva vakandwa panze. Ndine nyaya yekusanyati murume akarohwa mukadzi akaita vana 3 nemurume wake. Asi murume uyu haana kumboendesa tsvakirai kuno kana imwe mari, asi kumba kwana tezvara nekufambirana zvishaifambirana, asi haana chakabvisa nevana 3. Ndokuzoenda kunotora umwe mukadzi ndokutanga kushungurudza mukadzi wake. Pamba paakavaka apa imba hombe yakavakwa nemukadzi uyu ndobva yatotorwa imwe rumu ichibva yapiwa mukadzi girlfriend yarohwa kechitoo. Zvakazoitwa naamai vemukadzi hanguya idenyeroshi. Iyoyo idenyeroshi. Baba Isabel Amai ndokungosvika zvikanzi nhasi ndombomira pakuita mukuwasha. Wakabva uchitidherera ndokuenda pakati peruvanzi panga pane mumwe muti womumabrosi unova mumvuri wakaroverwa simbi yokuti kana une bhashi rako unoturika ipapo. Asi muti uyu une mumvuri. Ndobva vamira ipapo vakamira akati iwe nhengi rikati mufananidzo sewe iwe washi iwe bhosho vana 3 nevana vangu nemwana wangu wakambondipei naso shungurudza zvakairi mwana wangu azvite ndiye katanu chipfeko chavo chemukati ndobva waturika paya panomboiswa bhashi pamuhabros. Zvakaitika kumberi ndokuudzai mhuri yeZimbabwe. Ndine nyaya yekuguruve iri kuchema nevanhu kuti pakambodonha mapouzi magetsi ndokubva azogadzirwa, but paakagadzirwa kechi2 tambo dzakarembera zvekuti vari kufungira kuti munhu akatojamba anodzibata. Dziri dzemagetsi ndoro kwanyamweda. Mvura yakanaya nezuro iyi yakadonedza imwe village dzimba dzinogona kusvika kuma60 yadonedza dzimba idzodzo. Pachibva paita rimwe poo remagetsi rakabva radonha ndokubva raenda mune rimwe danga ndokurova rimwe bramani murimo parakarohwa rikatanga kuchema. Imwe mombe yakafukira dzimwe dzenguva pane zviri kuitika. Payakasvika ipapo dzikarohwa dzese nemagetsi dzese dzichibva dzafa. Hey, zvinonzwisa tsitsi Baba Isabel. Zvakaoma mukoma KB. Ndozva kuti pane vakawanda vanenge vachitsvaga nhamba dzenyu vachida kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri. Nhamba dzenyu Baba Isabel dzabhozhongora dzinoti kudini? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndokupedzisira nechepambare chandaitaura chemurume anobva kuhwange akabirwa foni pambare nezvakazoitika mukati menzvimbo yekuna 4th kunosvika zvakati mukati medhorobha. Ndiri kufamba kati varume ava zvanga zvisina kumira mushe. Mhuri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero ndati 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinodizo 0736 263536 0736 263536. Asi panhamba idzi mhuri yeZimbabwe musabipa. Beyond deep down beyond deep down beyond oh beyond deep down beyond deep down varoya vana piro mumba iwe nyudza igeto